isingaperi mune guta jene auzo mofuri hakuna usiku Mwari achapukuta masoti awonese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba yanokosha mune guta jene ziange zendarama hakuna usiku Mwari achapukuta masoti awonese hakuna kuchanerufu hakuna usiku mazamba yapigwi mune guta jene nerwizi runopenya hakuna usiku Mwari achapukuta masoti awonese hakuna kuchanerufu hakuna usiku zuva harizopenyi mumusha muchene nyeye ndiyo yokupenya hakuna usiku Mwari achapukuta masoti awonese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Mwari achapukuta masoti awonese hakuna kuchanerufu hakuna usiku Mwari achapukuta masoti awonese hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku hakuna kuchanerufu hakuna usiku. Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tinova muri kukomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Tisati tapinda munyaya iriko muzuva ranhasi, regai tikumbire mufundisi Ngwari wativhurire nemunamato. Ngatinamatei. Baba wedu wari kudenga, tinokutendai muzuva ranhasi nedare irori. Tinodayira muri pakati pedu, tinokumbira mukomborere sangano, mukomborere Zimbabwe yese nepasi rese jekerere wanenge wakateerera nyaya chakurikura muzuva ranhasi. Tinonamatira iyo ungwaru unobva kwamuri nenyasha dzinobva kwamuri. Tidzidzisei Mwari takateerera. Muzita raJesu tonamata. Amen. Amen. Tinotenda gatika sedari. Samson nyamvua nyati gono magira pa tinotenda ngatangire pana mufundisi Ngwari mumbokwasisa wateereri. Tinofara chaizvo wadiwa wateereri. Ndini wenyu Pastor Michael Rugube Ngwaru, muzukuru wanohoreka. Ndisu weshumba ananyamuziwa. Tinofara chaizvo tasangana. Tinobva
pedu paTokyo pamutoko apa ndo patinonyuka tichitenderera pasi rose. Tinotenda nenguva yamaita yekuti tikurukure panyaya yatinayo kuzora nhasi. Makadini vateereri, welcome again to our program. Mwari achikukomborerai ndeitwa Tsikada Gardner, ndinogara muno muHarare kuWestgate. Tobva kwedu kwaRusape uko region 42, nyika yakakomborerwa. Ndiri muzukuru wekwaChipunza muEranyati. Mwari akukomborerei. Toda kuchingamidza vose vari kubva kumabvazuva uko. Enjoy your program. This is your program. Amen. Amen. Nhasi hakuna nyika nyoro. Kunyika nyoro. ndinombobvunza kuti kune rudzi here rwuri kurarama runonzi Nooreka. Handisati ndaziva, achandiudza muzukuru wangu. Ndira kukwazisai mese, makadini henyu? Ini ndinonzi Charles N Makombe, ndinobva kwaRusape kunyika nyoro. Iye zvino zvikuru kunaya zvakanaka. Chikafu ndakanzwa kuti chiri kufamba zvakanaka. Ndinopindira paThe Grey Church, ndiri Humba muBarwe Nyanguru, Tendera 1, Chirima nemuromo, Mapadza, Waranda. Hakuna rudzi runonzi Nooreka. Kune rudzi rweShumba neNyamusiwa. Rudzi rwabva kuna Nooreka kuchiriko tiri kwese. Ndoda kukukwazisai vateereri. Ini ndinoitwa Ernest Mupunga and ndinobva kuBikita. Ndimuyera moyo, ndiri Gono Chirandu, kushaya chirashwa, vasina pakamina magochedza. Tisu tinotonga kumasvingo. Ndinopindira paMandara SDA Church uye ndinofara nevateereri pachirongwa chePadare. Ndodaira kuti chava nenguva yakanaka apo tinenge tiri kukurukura tiri pamwe chete. Ndinokukwazisai mose vateereri muzita raMuponesi Jesu. Rangu zita Pastor Tapiwa Zinyemba Mahlirapazhe Wegona, Chitova, Sambiri, Mauruka, Gutu, Mukuvapasa, Vari Wiru, Masakali, Garara Masango, Tisu, Lekwa Gutu, Ana Mahlirapazhe, Tino Pastor Warren Park District. Tinotenda tichava nenguva yakanaka. Tinotenda vandiwa vateereri vedu. Indoitwa Gospel Mudoni, ndopindira paMandara Church, ndiri Samaita, ndichibva zvakare Mwari achitibetsera kunyika nyoro kwaRusape. Hamza mambona zvakadaro. Mumpota muchimbopasvika. Mwari anokuitirai zvakanaka. Now, musoro wedu wenyaya nhasi Dare. Uri kutiwo handidi baba pakuroorwa. Handidi baba. Matopiki edu akawanda ana handidi. Wanakwanda havasi kuda. Havasi kuda shuwa. Havasi kuda. Saka tichakumbira Nyati mbotiverengera nyaya iri kwamuzvara nhasi. Darego ipindira. Nyaya yedu tichaitanga kumapeto kwayo. Tozopa background. Kumapeto kwayo inoti ini ndakaroorwa ndine vana vairi, twins. Both have done excellently well. One is a lawyer and the other is a doctor. Wokutanga akaroorwa, but paiva number 1 pamaroro acho. To the extent yekuti baba vakatoonekwa in bad light. Wechipiri auya kwandiri achiti ndauda kuroorwa, ane mareasons aari kutaura kuti haachada baba kuti vange varipo. Ndingadini samai kuti ndiconvince mwana kuti baba vake vanodiwa pakuroorwa kwake. Background yenyaya iri kuti iyo ndakaroorwa nemurume wangu, tikabatsirwa nevana vairi vasikana. Tave kugara kuSouth Africa nemurume wangu, asi vana vakasara kuZimbabwe. Tiriko kuSouth Africa takaita dambudziko ndokubva tarambana. Nepo vana vaiuyawo kuzotiona pamaholiday. Murume wangu akabuda mumba, ini ndikasara ndine vana ndichichengeta. Dambudziko ranga rine murume wangu ranga riri rekuti aisagona kuchengetedza basa. Aingoti pese pese paitika kanhu kadiki atoramwa basa, atobuda. Dzimwe nguva ukamubvunza kuti inyaya yei, aikutaura kuti handidi zvokubvunzwa kubasa. Kusina nebasa rese kuti ndanonokere kubasa. Zvinhu zvisina nebasa rese. Izvozvo zvaitoita kuti aregere basa ndizvo. Saka takazorambana hedu, ndobva ndasara nevana sekutaura kwandamboita. Both now graduated. Saka nyaya iripo ndeyekuti
baba vangu vanobereka mai avo vari kunyunyuta pamusoro pekusabviswa kwezvimwe zvinhu pamaroro, including mombe youmai pakuroorwa kwavo mai avo. Saka naizvozvo vabereki vamai avo vari kuti kuna mai ava hazvikwanisike kuti vagone kupiwa mombe yeumai yavo isati yabviswa. Mubvunzo kana kuti concern yavainayo ndeyekuti ndanga ndafunga kuti nditi baba this time round vaite demand mombe yeumai pamarooro aya, nekuti last time patakarodza wekutanga murume wangu akatora zvose zvanga zviri kukodzera paari, ini handina chandakawana including mombe yeumai. Saka ndo background yenyaya. Yeah. Saka ndofunga Dare pane nyaya dzichada kupindurwa dzakati wandei mukati mekutaura kwatichaita. Ngatange tamboverengerwa vhesi naPastor Zizo. Regai tiverenge pana Exodus chapter 20 verse 12 in English version. Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Nhasi regai timboita different. Gono wakamboti wai muchitanga nekutheology musambotangiwo Vane masoko. Saka gono nemashoko namasoko. Saka gono maybe mungangoita your comment on that verse. I think verse riri pachena. Zvinonzi kudza baba namai kuti mazuva ako panyika awakapiwa naJehovha akowedzerwa. Right. I think definition yababa ndeyekuti munhu akakubereka ndiye akaita kuvapo kwako panyika, ivo vakaplaya a part. Mwari vakakomborera baba vako kuti vati ndaane mwana mukomana kana musikana. Mai zvakare havatengwi, havasi vekutsvaka musango, ndo vakabereka vakatakura 9 months kuti mwana uyu azovapo. Saka bhaibheri riri kungoisa pachena kuti kana paine mutemo pamitemo 10 mukati mebhaibheri une chipikirwa, une reward iri immediate, tiri rumiri runo rwedenga kushandisa language yasekuru vangu, ndeyekuti ukakudza baba vako ukakudza mai vako, ende haisi kukupa condition yekuti kudza baba vako kana vaine mari, kana kuti kudza baba vako kana vakanaka, kana kuti vachinamata. Zviri kungonzi as long as varivo baba vako ngavakudza. Yeah, mfundisi. Your understanding of the verse. Yeah, ndambofunga kuti pamwe mazhira ndo Okay. wachaitsetsenura. All right. But anyway, wadiwa wateereri sekutaurwa kwazviri kuitwa panapa naGono ichokwadi. Mubereki hatigone kumusubstituta neanything, kana role yababa irole yababa. Zvinotarisira kuti vana varespecte role iyoyo. All right. Anyway, patichakurukura nyaya yemaroro nezvimwe zvinoitika mukati mesociety, I think zvoda kuti tinzwise kuti kana titi kukudza tiri kutaura kuti kudini ende zvinoshanda sei panyaya yekuroorwa nekurodzana nababa wake mbenge wasipo in your entire life. Wakuda kuzokudzwa manje on just one single day in your life. Maybe you are now 25, 30 years old and the Bible wrote kudza baba namai. Right. How do we understand that particular thing? I don't think it is as easy as it reads, but I'm sure Dare Richard Betsera kuti tinzwise kuti a man who was absent your entire life akuda kuzokudzwa musi wakuroorwa. What does that mean? What are the implications? Hey. Yeah. Again, vanangoenda pana nyati padhuze. Yo mukuvhurira kwenyu nyati nekungonzwisisa nekuerenga kwatangoita nyaya, just your opening remarks pamusoro penyaya iripo muzora nhasi. I think pfungwa dzaGono nedzanyamuziwa dzine padziri kusangana nepadzinondoita mhandi. Both sides are very correct. Chingoripo ndechekuti hakuna munhu anogona kusarudza kuti anoberekwa nani.
saka ruzhinji rwacho sometimes wawakangozosvinura ukaona varipo vanogona kunge vasingadiki, but that commandment is very specific, iri kuti kudza. Maybe pamwe pataurwa nanyamuziva kuti kukudza kwacho kuti kudii. Panhau yataverenga kuri kunenge kuda kusuggesta kuti there are anger issues dziripo. Pane tunyaya tusina kupera tusina kuitwa matara acho. Mubvunzo ndewekuti dare iri rakufanira kuti riitwe here panguva yarakunzi riitwe, vantu rine mamwe maitirwo aringaitwa here. Pamwe baba havasi kubatika, pamwe ndopo vari kubatika. Saka pakukurukura ndofunga tichaonesana kuti nyaya dzakadai dzinogadzirika before here musi uyu kana totongomirira musi watinosangana naye. Umba. I think verse ya Exodus 20:12 yaisa pachena. Tisaise edu mamwe mazwi. Kudza baba wako na mai wako kuti mazuva ako agowanda pamusoro penyika. Now havasi kutaura nyaya yekuti baba ava vanofanira kukudzwa nekuti vane mari fanika zvataurwa naGono or hawana. The verse has no condition. Please. This verse haina condition. And tisaise condition muverse. Ndekuti rinongoti kudza baba wako na mai wako kuti mazuva ako na baba wako na mai wako kuti mazuva ako agowanda pamusoro penyika. Haisiri kuti waitire baba ngawaitirwe zvakai ngawaitirwe vana vavo zvakati nezvakati. No. Iri kungotaura izvozvo. Kwatichazopinda hedu tichapinda, asi verse is very clear. Pastor Zinyama, I respect him, ndinowakudza, but not in my space. Izvokwadi. Regai nditi vhesi iyi, kudza baba ako namai vako kuti ugone kukomborera mazuva ako awedzera. Iyi ndoda kutora ndichiti whether baba achidhakwa anofamba achidzedzereka, baba havaendi kubasa, baba muroyi, but kungonzi kudza baba vako. Pane mablessings aripo pakuvakudza nekuvaremekedza. Ko iwo wangu wakuroorwa zvenhai mwanangu, ko wadii wakuda kuputsa pfuko wasvika hongu vakaramba namai, pane zvavakaita zvisiri kukufadza, but dzimwe nhambo Mwari vari kuti ndoda kuchikukomborera nekuti wakudza baba wako avashedza vachaja zvavanochaja whatsoever, unogamuchira makomboro. So ndiri kuti inini kuvana vedu, baba ndibaba. Dai baba ava vausiri kuda vanga vasipo, dai wo usipo, dai usiri kutomboroorwa. Saka nekuti vakakubereka vakaitawo zveudzenga vakaenda, asi vashedze, whether vakaramba namai vakaita sei, but ndibaba vakudze nekuvaremekedza. Saka ndofunga ndozvokutaurwa neBhaibheri kuti kana uchida kuwana mablessings vashedze, vauye vachaje zvavanochaja vobva vaenda, and you will receive blessings from heaven. That's what I think. Okay. Yes, sorry, Wamdwani. I know kutawerenga kubva kuna Exodus 20 verse 12. But verse iri mazhira munoziva mufundisi rakazoexpoundiwa kuna Ephesians chapter 6 verse 1 inoti kudza baba namai munashe. In other words, pane condition yazokandwa kuti eyo handi kungokudza basi, eyo muunganga, muukuroya, mukuita sei, baba vari kukudzwa under certain terms dziri approved nani na Mwari and what have you. Saka I think sekutaura kwandamboita pakutanga chinonzi kukudza hatikungoita blanket statement, but toda kunyatsobatsira kuti tinyatsonzwisisa kuti kukudza kuita sei. Pane here certain conditions in society dzinogona kuremera mwana to apply maybe this principle, or this principle can be applied in a manner kuda pamwe isina kujairika and whatever. Like for instance,
kana baba wangu wakandiabhusa, ndatiti ndiri mwanasikana, wakandiabhusa, wakandibata chibharo, yayei inonguva manje yekuti ndakuda kuroorwa, ndakuda kuchata, makuda kuti ndiyo aite accommodate at that point. If I feel kuti my father panapa handisida kuaccommodate hangu because tine history yatinayo, are you saying handisi kukudza? He must kukudza means he must always attend function dziri important kwandiri. I don't know, maybe I'm speaking on behalf of listeners. Ati betserei because tine ma listeners vane matambudziko aona nababa wavo ekuti tinogona kuvabata mhanda mutsipa yekuti kudza when sometimes it's difficult to do so. Can I read the verses that are on Amfundisi? Kuna Ephesians chapter 6, verse 1, 2, 3. Then I'll provoke him on verse 4. Verse 1, he will teach children, obey your parents in the Lord, for this is right. Then number 2, to honor your father and the mother, which is the first commandment with the promise. Verse number 3, that it may be well with you and you may live long on the earth. Then verse 4, and you fathers, do not provoke your children to wrath or to anger, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Saka, there's a qualification in the but maybe there's a counterbalance in the whilst we want to then say what in the Lord, but what does God really expect of us? He expects of us to accord appropriate respect kuna baba and kuna mai. So in I'm of persuasion kuti pane pekuti pasinga kudziki Mwari ari kungo expectawo kuti iwo semwana arangarira space yako kuti uri mwana. Saka pachando discussa imwe pfungwa ndendoda kuti nditobva ndatodiscussa ndeyekutiyo pane nhau dzakaitika pakati pemurume uyu namai avo zvaita kuti mwana ave participant pane nyaya dzanga dzisiri dzake, nyaya dzikuitika pakati pababa namai, because the letter seems to say kuti pane violence yakaitika pakuroorwa kwedhisibling yaita kuti uyati saka for that reason baba wangu handiswada. Reason number 1. Number 2 is what Pastor Ngwari has alluded to, the absence yababa in the life yevana pakukura kwavo. Number 3, pane also the fact that vana vakakurira vachichengetwa nanasekuru under the guise yamai, both mai kana vanhu vachengeta vana vatowa vanasekuru vachengeta vana. Saka the conversations that may be happening in the background more so nekuti murume uyu ari kupesirwa nemhuri semunhu asina kuita zvikwanisiro zvakakwana pakuroorwa kwamai avo kana pakutorwa kwemwana vaambuya naatezva kuroorwa kwamai avo. In that kuti pari kunzi pane mombe yomai isina kuenda. Saka obviously the mother is agreed. Saka the conversations dziri kuitika mumba umo dzine zvadziri kuita kune mwana wayo pakukura kwaari kuita. Saka I think kuti maybe there are counterbalances dziripo dzekuti baba vanogona kunge vasina anything particular that he did to the child, but mwana has become an accessory to my issues ari kuitika pakati pevabereki. That's powerful. Regai tichinyatsobvisa mabhaji tonyatsoputitsa nyaya iri ndokwavaida kwekunoputitsawo. Saka taakuenda padzikuti iyo nyaya iri kutaurwa kune vateerera mombe yeumai chii. Tikambotangira ipapapo tochindobata kuti baba ava zvakamira sei, havana kuplaya part yakakoshei, zvakuzonetsa mhuri pakati pavo ivo vari vega, ivo vanhu vakarambana. Mombe yeumai chii umba? Itsika was not biblical. Itsika yekuMuzimbabwe. It may not happen ku Botswana. It may not happen ku England. Itsika yemuZimbabwe pakuroorana. Takaona iripo. Hapana anotsanangura kuti zvakatanga sei. But ndiye kubatanidza mhuri to me. Yaiita ona mai ndikuti baba ndiye waitora danga remombe.
mai opuwa mombe yeumai ndokuziwa kwandinoita ini ndakaibvisa mombe yeumai munzwanaka hapana chakaipa kuita zvakanaka but zvainozoita manje ndezvekuti ukatadza kuibvisa Satani unopindira ipapo mandinzwa Satani manje ine maproblems akawanda mombe yeumai ndiwa kuti wazvomati no but seriously because kana chero paine vana munzwanaka inozo ndo pane dambudziko chete because tichiri pasi panopezuwa panapa zvinozoitika kuti ine maproblems mombe yeumai yakafanana nechino unochiziva here chino chine mafuta kudhara waisiti kana wakupereka mwana kuti kwaakandororwa aitakura chino now pakurambana parufu chinozodiwa ichocho ndo Satani achizopindira manje handi Mwari anopindira Satani ndiye anodini anopindira yobva yakonzera maproblems ndo saka vanhu vanoibvisa either with fear or vanoibvisa in love. Those are the two things. Okay. But we could also help Yeah. define. Yeah. Not to go define. I mean, say in your own way. Okay. My cultures are not in. Anosiyana. Yeah. Yes. Mabvunza kuti mombe yeumai. Yeah. Inzwai panapa hapasi kutorwa kunzi mombe yamai. Handicho Chishona. Chishona hachiti mombe yamai. Okay. Inonzi mombe yeumai. Yeah. Culturally, imombe iri kubviswa to the goddess of fertility. Kana kuti pane eyo mudzimu wemhuri unoita kuti mwana wedu watakupa yuyu agone kubereka. Munofanirwa kuchiita ona. Are you getting the point? Iye zvinezvi atokatsika ikakako kanenge kadilutwa mubireni mewanhu takungobvisa mombe yeumai. But technically kana makuenda pachiwanhu chiri very strict, mombe yeumai inotaura mombe yeuzvaro, mombe yekubereka, kuti taakukupai mhou ichakucreaterai dzinza rekwangwaru rekwamakombe. Okay. Ndosaka ichiyera chaizvo pachibhoyi kuti mombe iyoyeyo mungatadze dzimwe zvinhuka, but iyi mombe iyi aiwa musaitadze zvokuti kana isina kubviswa ana mbuya ngwari wakarorwa kuma 1912 wakazofa 1970 mombe yesati hawatombowigwe. Mombe iye inenge ichitodiwa iyoyo nemhaka yekuti kune cultural connotations dziri around that mombe. Pachikristu taakungobvisa nemhaka yekuti ndo maroranwa acho, we don't pay reference to it. Okay. But strictly speaking, it is a cow that mombe iri kupiwa to respect the goddess of fertility. Pachi African culture yeZimbabwe. Wabva wataura zvakanaka muzukuru, ndekuti hawabvisi bhuru ipapo, wanobvisa mombe chinyi hadzi. Ndandichida kutora mombe yeumai setsika yakanaka yekuumba ukama, ndo maitiro indakaibvisawo zvakare. But my context yanga isiri yekuti ndinobvisa yedeeper meaning yekutaurwa yechishona iyo handiyo ine understanding yevazhinji. No. And yes, ine kaku respect ikoko. But respect yacho yaakutorwa nemakristu nhasi uno kana kuti nevazhinji nhasi uno yayongotoda kukudza ambuya vedu. Hainegotiatwi nemhaka isinganegotiatwi nekuti mai kandi ambuya ndo vakakuberekera mukadzi vakakutakura 9 months. Saka ndiri kuona sekuti yes, terminology yacho ingange iri kuti mombe yeumai, but in essence mai ndo vanototaura zvavano mombe yavo yavanoda. Mazuva ano yakutobviswa even iri mari. Saka mari haine kuzvara ezitwe sezvaita mombe kuti inobviswa iri tsiru. Iye zvinezvi anenge achida mombe anopiwa tsiru, but anenge achida mari anotochaja kuti andoda $140 otopiwa mari yacho iyoyo, zvatopera. But ndiri kufunga kuti panyaya yedu iyi yetiri kukurukura iyi, sezvo mati ngatichibvisa mabhachi, ngatichienda kundopindura kuti
tiende panyaya yaari kutaura yekuti handisi kuda baba pamaroro kana kuti pakuroorwa kwangu. Nechikonzero chekuti isu pachikristu chedu tinonzwisa kuti pane tsika dzakanaka ende kuroora is one of those tsika dzendinofunga hangu inini personally kuti hadzifanirwi kubviswa, dzinofanirwa kuramba iripo because itsika yakanaka. Ende varoori vanoroora vacho vanotofara kubvisa pfuma yacho, ende varoorwi vacho vanotofarawo kubvisirwa pfuma yacho. Saka zvine hazvina ari kufila kuti amgrieve kana kuti even the modern lady wemuzimbabwe kunzi haasi kuda kuroorwa unless kwano hawo ma2000 akungofila kuti haangatingoonana tiri tu tongosimudzana toenda, but I don't think that's really the prevalent thing. Okay, saka moda kutaura in your culture, but ndachida kuya I know kuti wampunga watendisa pamberi. We need to chingopapedza yapo. Inini manzwisiro angu mufundisi ndiri kuti mombe yeumai ipati yekuroora patinoita setsika yedu ende yakanaka. You can't avoid it. Ndo maonero ando. Indakabvisa mombe yeumai manzwisiro angu nezvatinodzidzisa vana sekutaura kwamboitwa neumwe kuti vana baba ndo vanotora danga rose, vana mai havano kana benefit yavanowana. Saka ndeyekutenda mai kuti makatakura mimba 9 months mukatambudzika kuchipatara kusvika mwana abuda, saka toda kungokutendai naizvozvo. Saka ini personally pandinochandokurudzira bvisai kutenda zvataurwa napastor Ngwaru ndizvo hazvo zvekuzo the goddess nezvimwe zvakada, but isusu manzwisiro edu sevechidiki ndeyekutenda mai kuti mai makaita zvachose, hatingagoni kuenderera mberi musina kubvisa mombe yekutenda mai nebasa ravakaita. Okay, so because the reason why ndabvunza kuti mombe yeumai tiri kuya pane musikana ndo pane nyaya yedu yakasimba, asi amai ava vanyora tsamba iyi havana kubvisira mombe yeumai zvikaafekta mai wavo, ndo maeffects azvo. Saka mai mbuya paakuda kuroorwa mwana wamai muzukuru wari kuti haungatambiri mari ini ndisina kunge ndabvisirwa ndisina kuwana ina handina chandakawana. Mbuya wari justified? No, ndaida kupinda kuti mbuya awa wakupinda munyaya dzisiri dzawo, mazvinzwa zvakanaka, wari kupinda munyaya yemwana wavo yawo ngavamire yakadaro. Saka ndeyavo nyaya, ndeyavo. Mwana uyu odhila nenyaya yaaniwo yake, iye akabvisirwa mombe yeumai, that's okay. Awasina kubvisirwa mombe yeumai, kana ichazouya kana isingauyi motogara makadaro maiyo, siyanai uyu apiwe mombe yake yeumai. In any case, manzwisiro andozviita vanowanzoclaima kana pari pamaroro iriri dare remaroro ndiana sekuru. Ana sekuru mai kwavari kubva, vana sekuru hanzvadzi dzavo, vana baba wavo ndo vanoclaima zvinhu izvi. Kana zvikanga zvauya vanobvawo saka kazhinji maybe because of our cultural setting madzimai akanga asina voice rakanyanya kuwanda mukati memakaya. But maybe pamwe suffice to say kuti maemblems ezvinhu zvatiri kubvisa mukati maroro kazhinji ane madeeper cultural meanings azvinazvo. But I think the bigger picture ingoingoripo ndeyekuti indudzi mbiri dzinoda kubatana exchange iri kufacilitate that. Saka it's unfortunate hako kuti in this case we focus on one particular aspect of the rural culture yekuti pane mombe yeumai iri kubviswa, which in verity if you want them to then interrogate kuti pane mari dziri kubviswa dzemunhu ari kuuya mupambo ari kuuya kuzobvisa mari dzake, you will find kuti out of the 10,000 yaari kuti ari kubvisa yemaroro 9,500 ndiri kutorwa nababa and maybe mai peradventure ari kuwana kana $500. So maybe maybe it's a discussion for another day. Yeah, but I think in verity kutoregera kuzopa $500 yacho, I think it's a gross injustice. Okay, in my view. All right. Yeah. So tawirirana kuti mombe yeumai iri right inobviswa, taona macultures akasiyana atori padare kuti zvinombofamba sei. Nyaya yapo manje ndeyekuti
amai vanofanira kutambira yavo hazvinei nambuya zvataurwa naumba. Mbuya vabviswa paikwezvi matare akasiyana akatosiyana. mbuya ngawaregere kunzi adarere kwawakaroorwa oda kuriendesa kune mukwasha akuroora mwana wavo. Matara indudzi dzakasiyana ngatidzidzise ngawadzidzire kusiyanisa matare. yafine. Saka ndakuye pamuri Nyamuziwa taakuenda pane nyaya yemusikanawo ari kuda kuroorwa haasi kuda baba panyaya dzake. Ndo nyaya yatakuda kuti tipinde pairi. Zvinoita here inini regai ndichakurumidze kuti hongu kana kuti kwete. But I think zvakakosha kuti tinzwisisewo mwana atipinde mubhutsu dzemwana. Pandaikosora baba memusipo, pandairwara baba memusipo, pandaidzingurirwa mari yeschool fees baba memusipo, pandaida uniform memusipo, patairara usiku mai wachinesekana neni menge musipo. Hapana mumwe musi wamakambotiwo regai ndindoona wana wandakasiya waya. Not even a single day did you feature in my life. Now nemhaka yekuti paita kamari dai penge pasina kamari kana kapfuma, you would not have featured in my life. What you want from me is mari iri kuda kubviswa nemukwasha wenyu. And this is what is now going to link us for the first time after 30 years. You are now coming for money. You are not coming for me. Mwana uyu justifiably are angry. Anyone could be angry. Yakurunzi ukarisama mu position ye mwana uyu. Ndosaka ndikuti nini kana chitisusu kudza baba na mai. What exactly are we saying? Because apa kukudza kwa muri kutaura zvandumdzwa zvedare panapa. Muri kuedza kutaura imi mukuti bvumidza baba kuti wauye wagare pasi wapiwe mari yawo waende. According to this girl akuzi kukudza. This man is commercializing our relationship. He is coming for his money, gets his money and he goes. To her. This man is not my father. Akaramba mai wangu, akatirambo oneso. Where is he my father? Biologically, yes. But it's painful to have a man who features in my life after 30 years for money, nemombe, oenda, and after that never to feature again in my life. I don't ndinoinzwa yamunotaura tiri kuti umba hatinzwi sei the pain yemwana zvekukudzwa vabereki zvakakosha ine hasi kuti baba ngawaregere kukudzwa, but I want to say this man, let's consider the feelings. No, this man is unfair. Yes, he did evil kune mwana. Is it impossible for the child to forgive? Forgive his father. No, for now to put lane pain yake. Forgive chata already. Okay. Yakanaka iyo yamuri kutaura. But tikadzokera kubhaibheri zvirevo 22 verse 6. Imi vabereki rovedzai vana, train up your children in the way they should go. Animon. Saka baba ava androbero vakakanganisa, andowira vakakanganisa. But iye uyu wachona uyu watiri kuda kuti arore ane murume wake kawo. Saka anofana kuti achidzidzisa vana vake kwavakudze baba vake namai vake. Iye mudhara uyu akatiza akaenda, dai anga asipo, dai mwanasikana ari kuroorwa dai asipo. Saka ngaamuremekedze. Yesu akakanganisa, but pakuroorwa ngaavauye vadzokorane, varipo vachiroorwa vachitochaja vachiita sei. But kana apedza kuchaja, ndoda kupandukirawo murume uyu, usatora kana senti. Usatora kana senti, ipa kuna mai nasekuru. But zviri kuita kuti tidzidzise vana varemekedze, go back to principles. Saka ngavange varipo baba, yengu wakasvotwa wakasi baba ngavange varipo, so that ugogona kudzidzisa nekurovedza vana vauchapiwa naJehovha. Ini ndinoda kupinda ipapa. Look, pamusoro iyi. pamusoro ndinodaidzwa. Pamusoro iyi. Wangasati wataura. Teererai. Pamuri gono. Let's ngatinzwise panapa. Mwana uyu ngaarege kupindira kuti
atizwa handidi kuti wawende kuti wakarambana namai. That's not your problem. No, consider the child's feelings. Hold on. Aiwa, ndo imwe issue yacho. Ndio waitaura kai iwe. He was not present in her life. No. Pastor- Iwe ndio wakarambana, ndio wataura kai iwe. Kuti wakarambana ka. Mwana must not enter into those issues. Hapana kupindira nyaya iyoyo. All right. Kana pane paanogumira. Yeah. Right. Chimbomira. Okay. Chimbomira. All right. Yeah. So, Regai- batsira pastor Ngwaru vati vaite discipline. Yeah. Fundisi chi- Batsira uyu. Teerera. Fundisi chimbomirai humba Yeah. pedzai. Yeah. Taurai Mwana uyu pedza. kana akateerera zvendikutaura Humba musatarise pastor. Yeah, all right. Kana iwe wakateerera ka usapindire nyaya baba namai, usaipindire iyoyo. Ndo chekutanga. Chechipiri babawa wakatadza. We are not condoning. Ndo chirungu chacho. Wakatadza, but his presence is very important pakuroorwa kwako, because nothing will move. Na baba uri kuda kuramba. Hapana chinofamba. Ndichenda pana gono humba. Yeah. Ndekatitotaura ipapa. Alright. Whether ukanamata kana ukadini babawo akasauya pakuroorwa kwako iwewe, hapana chinofamba nekuti hapana blessing iripo. No. Mwari unokomborera because iwe baba wacho waripo. But ndotenderana nezvataurwa napastor kuti kana waenda iwewe, handitika wasvikapo, ngazviitwe zvese uripo, daidza baba wako wauye ipapapo, then iye baba uyu manje uyu ngarege kutora chinhu. You know what I mean? But his presence is very important. Yeah, but the majority will just come and take. I'm sorry. Gono. I know ndimo kutotaura. Muchipinda ipapapo. Ndoda kuti muadresses kutaurwa na because dare rigai ne culture iri kuita kunge iri kungorera kuti listen to your father. Just because I'm your father, I will come commercialize it. If I'm taking anyway, the majority will take. Yeah. The money. They are there to take it. But all right. Saka nyaya iripo apa ndeyekuti in our discussion, mfundisi wayo neengwerera, let's consider my feelings emwana mukutaura kwedu. right. Yes. Pamusoro pastor Ngwaru. Pamusoro dare vateereri. Zviri kutaurwa napastor Ngwaru zvemafeelings emwana nekupinda mushuzi dzemwana, we are 100% with him. Yes. Baba ava vakakanganisa zvemhando yepamusoro. Yes. Hatisi kuvakondona kana kuti tiri kuti vakanatsa. No. Zvekurambana kwamai wavo nemudzimai wavo, mareasons acho hatingazivi, handiyo nyaya yatiri kutonga. No. Mai vari kungotaura kuti isu takasiyana nemurume wangu period. Yeah. Zvekuti ndiye mukadzi akakanganisa, murume wakakanganisa, hazvinei nemwana. Yes. That's number one. Yeah. And number two, kukanganisa kwababa kwavakaita uku nemafeelings ako tiri kutoanzwisisa mwanangu. But you don't actually haudzoreri chakaipa nechakaipa. Correct. Because kana ukadzorera nechakaipa nechakaipa, iwewewo nevana vako nevazukuru vako wakutoramba uchitokuchidzira moto weruvengo. Isu tiri kuti you have been given an opportunity yekuti uite reconcile with your father. And hatisi kutarisa more importantly about nyaya yemari. No. And remember, pamatare yedu ekuroorana, ekuroodza vana, baba ava vakauya, I still have to see a situation. Ndakasangana nemasituations akawanda. Ana baba vasina kurera vana vavo. Correct. Vana vavo vakaroorwa. Dare rinenge riripo rinototaura kuti iwe nekuti hauna kurera vana. It's not a secret. Yeah. Haukwanisi kutora pfuma iyoyo uchisimuka uchienda. Anotaurwa ipapo. Kana mwana uyu akarerwa nababa mukuru, ndo vachadya pfuma iyoyo. Kana yakarorwa nana sekuru ndo kunoenda pfuma iyoyo. Kana wakarorwa mai vacho nemumwe murume. Sorry, watichipa. Kana mai ava vakarorwa nemumwe murume. Then mwana uyu ofila kuti musi wandoroorwa baba wangu ngavaite ava. Aiwa, baba havafiliwi. Baba havaitiwe kufiliwa kuti ndoda kufila kuti baba wangu waite pastor Ngwaru. No. Ngatiteedzerei zviri mubhaibheri. Kana bhaibheri richiti baba vako haana kuti vana baba vako. Choose one of them. No. Bible riri kutaura there is baba one. Yes. There is my one. Correct. Ndo patiri kutangira ipapo. Ende ndo pairi kuperera nyaya yacho. Saka tiri kuti kumwana ita kuti baba vako vauye. It's an opportunity. Mai vacho futi
vari kuda kuti murume wavo wakarambana naye akatovakanganisira akarega kurera vana vake akarega kuvaendesa kuchikoro kusvika vaita madhokta nekuita maloya vari kutoda kuti ange aripo nekuti she appreciates kuti ivowo pavakanga vachiroorwa baba vavo vakanga varipo. Saka inini I wouldn't want kuti at any one moment titi because you are hate so much chikuchidzirawo moto weruvengo because that's what you are going to plant into your own children. Correct. Ekani vanabatira panapa vasati vataura. Ndino kuti kune wana here wasikana vasingazivi vana baba vavo. But pakuroorwa kwake ada kuziva baba vake. We've talked about it. Pakuroorwa kwemwanasikana anti where is my father? Ndoda kunga waripo. Even wasina zvawakaita. Okay, Nyati. Kune here akamboita situation yekuti mwana ndiye anoronga dare revanhu achagara wekurodza? Hakuna. Asatariona. Tiri kutorinzwa ipo panapa. Hakuna. Apa ndo betiri kutotaka kuriona ipo. Hakuna zvakadaro. Mwana anotaura nyaya yake kuda kurodzwa wandoonekera vanofana kuronga dare iroro vanofana kurironga iyi mhuri ndofunga pachild towards the end pane kakutsaukira kari kuitika ipapa kuti mwana haagoni kuto kazhinji vazhinji vanotozoshandisika kuti baba mukuru matouya nenge matouya because vanhu vanoudzwa vematare vanofana kugara vanofanirwa kunge varipo. izvi utokuratidza kuti ndofunga pane ka-leadership crisis kangoripo zvako kaita kuti pasvike pastage yekuti mwana abva atoti chakati handidi chakati handidi chekutanga. Then chepiri I think kuti pari kuzanganiswa nyaya dzisingazangani. Mumwe ambozvitaura ndofunga ndinyamuziva ambozvitaura nyaya dzamai ndedzamai dzemukwasha ndedzemukwasha. We agree kuti there may be hate issues but matare aifanira kunge akaita ari mairi, one rekuroora ne1 rekugadzisa nyaya dzakaminama. The unfortunate thing is kuti kana baba vangu asiri kuwanika zvaingatoitika ndezvokuti ngatitange tarodza kana tapedza kurodza tochiita dzekugadzisa zvisina kugadzirika matara aituwa akasiyana ende mwana haagoni kutongera nyaya dzavabereki. Izvo I think kuti ngatigara taudza mayouth kunzoko nyaya dzavabereki inyaya dzavabereki. You may be privy kuti mai vakarohwa vakadii but zvakakonzera kuti zvidaro haungazvizive semwana. Baba havangakutaurire kuti gara api mai vako ndakadai ndakadai. I think kuti vana ngavangozive space yavanenge vari sevana vagumire paspace iyo ndokunozokudza iko kuzova nzvimbo yako semwana. Ndiregerere. I think tiri kuconfuse mwana uyu. Mwana uyu haana kuti ndoda kupindira mukurambana kwakaita mama nadedi. Handiyo nyaya yake. And it's not even written pa mwana uyu in my understanding ari kuadressa relationship yake nababa wake iyo not namai iye nababa kuti baba you have been absent in my life you cared less and what have you and for that reason I am angry nemi nemhaka izvozvo I'm excluding you. Saka inini pazvinhu zvangu ka nemhaka kuti mangogara musikoka chingogare muti musiko aiwa kansatapedzeka ndingokanuka wangu tingorekta ipapo torekta ipapo tinorekta muchirekta tichitaura toda discipline tibatsirewo musachisidzire umba musachisidzire nyama. It's like munozive chimandyira imenyu munenge muri soba ndofunga madyira zvatinopanapa ndezvekuda izvi. Point yamataura madyira ekuti panoroorwa mwana mabiological parents anodiwa iyoyeyo imandate iri beyond chenyu mwana. But inini point yandiri kutaura ndeyekuti much as it is a mandate hazvigone kubvisa kurwadziwa kwemwana kuti maakuuya nhasi nemhaka yekuti paita kamari muupenyu hwangu kamuchatora ndo zviri kundirwadza. Saka imi ndiri kuirana nemi kuti mwana arwadziwa hako but siya zvinhu zveculture zviendere
mberi Now as we- our Zimbabwean culture is. Now we are talking. But we also want to make it clear kuna baba awa. Newamo wana baba wakadaro. Ana baba wakadaro. Yeah. Kuti it is unfair. Yeah. Kuzouya musi wepfuma. Exactly. When you were absent pamanapukeni, pa school fees, Yeah. pakurwara, it's unfair. Yeah. Of course, Where were you? unofanirwa kukudzwa agoga. Yeah. But I want to tell you kumwe kukudzwa kunoya mwanhu warwadziwa. ndinowirirana neminyamuziwa. Ah, wirirane nini. But Thank you. in my experience as a minister, Yeah. 18 years, Eh, vakawanda vakomana vasvinu eh. vanoda kunoroora, asi uchibvunza baba vanenge variko here havapo, hatiuyi kuzobvisa What one pfuma. question mark? By the way. Hatiuyi kuzobvisa pfuma kana baba vasipo. Aiva vakarambwa tsvakai, kana vasina kuvatsvagwa hatiuyi kuzoroora. Correct. Oh, yeah. Vakawanda vanotadza kuroorwa because baba vanozivikanwa kunzi variko, Eh. but asi havasi kuuya. Why? Ngavauye, kana vauya vochizopedzerana navatezvara vavo isitaroora taita sehedu taenda. Yeah. But asi baba imimi baba imimi shuwa munomitisa mosiya mwana aruko. Kwakumitisa maji. What's your problem? Gadzirisai. Because kuna vamwe vanomitisa vosiya vana varuko. I'm challenging you varume, endai munotora vana, tisapinda matambudziko atinawo. Kwakumitisa Thank you, Pastor. Yeah. I think gono muchibva mapinda. Yes. Takuta tichiuya manje Yes. panyaya chapter. Eh, Because Pastor Ngwaru engo yavaya nayo inzwai vanhu vaMwari. eh. Pastor Ngwaru vari kuconsider my feelings emwana. Emwana. Because mwana we anga achiona munyori paanyora hanzoni because mai vacho pavanyora vanyora kuti vaiona violent behavior yaiitika mwana we achikura. Eh. Antitika. Correct. Saka mwana we psychologically maybe ari kuti pamusi uyu kawe. I do not see a pretending event iri kuitwa Amen. a farce. Eh. Number one. Number two, if we leave it and not condone this man, Mazogo na pastor, Yeah. because men will say, I will leave. Anyway, I know that will agree with me that by the end of the day, Pano Rorwa, still I'm the father, they will look for me. Aiwa. there. That's not where we are. Handiko kwatiri koko. regaiti Handiko pane nyaya kwatiri. mbiri dzataurwa Eh, nana. sekuru. Eh. Pane number 1 hanzi pakaroorwa musikana mukuru zvinhu hazvina kufamba zvakanaka, Hatizivi kuti zvii. hatizivi kuti zvii. Eh. Uyu akuti handisi kuda kuti baba vangu vave involved pakuroorwa kwechi. Saka isusu sedare we are looking at it from a Christian perspective. Mafeelings emwana hatisi kuasuppress. Ndapota ngati tinzwisewo vateereri. Hatisi kuti mwana baba vakanatsa, handisi kuti ngataura sei. And hatisi kuti zvakare tiri kungogumira pakuti nyaya yemwana yamai nababa ndo ine issue nemwana. Tiri kutaura nyaya yemwana muroorwi nababa vake. Correct. Tiri kutaura Ndiye. murodzi nemuroorwi. Tiri kuti isusu this is an opportunity. Kana zvichibvira musati vakwasha vasati vauya, itai dare rari chitaurwa na Nyatiyo. Mogara pasi motaurirana. Baba inini, this is the way I feel about what you did. Nekuti toda kuti tikonzide mafeelings emwana. Before. Before. Yeah. Toda kuti zvidaro before zvidaro. Taura manje. Okay, regai nditaure mufundisi. Taurai. Ngazviitwe izvozvo. Hatidi kuti vana vatsimbirirwe, ende hatisi kudawo zvakare zvamataura Samsung kuti vana baba vatobva panapa rakati hano unongotsveta vana kwese kwese vachakutsvaga kana vakuda kuroorwa. That's not what we are saying. No, we are not saying that. Tiri kukondema that behavior 100%. Correct. Kuti hazvina kunaka kuti isu saana baba tiite vana tigotadza kuvarera. Pamanapukeni hatipo, paschool fees hatipo, pakukudzwa kwake hatipo, pagraduation pacho hatipo. Tozoti nekuti akuroorwa chinditsvakai. That's not right. That is not right. Hazvinzwa mufundisi. Mweya Mwari wapamuri. Wagara uripo. Aiwa. That we agree. Yeah. But tiri kuti iwewewo mwana manje. Now role yako, which is the verse that we have read. And ratati harina ma conditions. Correct.
ekuti because ine baba ndakakanganisa handisiri baba. Ubaba hwangu hunouya nekuti ndabvisa mari. Ubaba hwangu hunouya nekuti nokuti ndindakazoroora mai vako varambana neumwe murume. That's not the case. Izvozvo tiri kuramba hazvisi right. Iwewe invite baba vako. And tiri kutotaura kuti pakuroorwa kwako you don't have a direct role yekuronga dare sezvazvitaurwa naNyati. However, matare mazhinji andinoziva vanototi iwewe baba wakava irresponsible haulumi padare ipapo. Unobva ipapo usina chiro. Correct. And prior to our discussion tatombotaura nyaya yevabereki vakazviita vakadaidzwa mwana akuroorwa kwakuya kwaugarapo mapedza kuroora zvobva zvanzi no handiti munongoziva kuti mwana akarerwa kwana sekuru hongu saka vana sekuru regai vatore nekuti mai vake vanga vasina kutoroorwawo nababa ava saka pane justice in other words in terms of our culture. Our culture is not just there to oppress. Not blind. No. Inoconsider all sides. Haimboreki zvakadaro. Mozongomba mare basi. Toda kubalansa chiwanhu chedu. Nguva yedu yaenda tangoita one straight jacket. Exactly. Are you getting the point? Tarisai the other side. Tine situation where mwana amitiswa nejaya uko. Jaya numbu yako iyi handidi nechakazoti obva aramba mai wacho oramba nemwana wacho. Mwana uyu totomupa zita rekuti Ngwaru kunyanga ari wekwachimuti. Takutomuti Ngwaru atonyamuziwa mwana uyu because pakabva parambwa responsibility. Saka Susan manje Ngwaru aifanira ari Susan Chimuti akuroorwa manje hazvigone kutendekwa Chimuti kuti mwana akuroorwa hazvigone even though uri a biological parent nemhaka yekuti from word go wakaramba mwana namai. Are you getting the point? And mukatoti even kana tavira ino kana damage where isati we have no part in that. Kana takurodza mwana uyu hatina consultation ekwachimuti yatinoita. Because matare edu uko akaramba. And akadeclare kuti it's a no go area. Vozoita vamwe mirai. Vozoita vamwe vanokuti anogona kukura mwana anoadoptiwa. Mwana aonekwa anongwa mbini kana kuti aitwa sei aizoenda kuhomu mwana azoadoptiwa akunzi mwana Ngwaru mwana uyu and whatever mwana akuda kuroorwa amugona kuti ngatingotsvagei kuti sezvitaurwa naMadyira kuti kana baba wako wasipo isu akuwaregera kuroora. You cannot force us to look for a man. I'm sorry. Nyati today is the wise one. He's too wise. Tibetsere ipanya. You are very emotional. Chibopa iti. We are teacher bari panapa. Okay. Inini maonera nendikuita. I think clearly it's clear kuti dare rikuitwa kwana tezvara. It's very clear. Kuti twawana tezvara. And it's clear kuti vana vakakura vari ana ampiti ana tezvara. The flip side yatisina kugona kudiscuss which I think dare rakanyanya kuponda murumo. Mai avanogona kuva nerole neenga yatakutofila tese panapa. Anditika vanogona kuva nerole zvakaitika. We are not really told what really happened for this men to go. We are not really told. But what we know is what we have read letters. Yes, sometimes these letters they speak one side. Yeah, they are not going to go one side in a pain. They are not going to go to Shakawandis. And I want to say what is I've always said what a wise woman, I think what in Lopambotara Pastor Z. A wise woman, madzimai kana vanhu varambana murume nemukadzi varambana. Ngava saite Bluetooth vana. That anger yondopinda kune vana. To the extent kuti despite the efforts dzababa dzekuti vangade kuti vasvasvamire vaiteni ngeke a role nevana vanenge vachiblockwa neenga yatakurwa nevana. Those things happen because vana vari kumba kwana tezvara. That's the one thing. Then the other thing is what I think what the social construct yedu, which we do agree here, unfortunately Wangwaru doesn't really agree with that.
the social construct yevanhu vatema cultural space yababa whether he is renegade or not, space yababa vachitozikanwa kuti baba ava vatori nespace yavo cultural vachishona mukati meupenyu hwemhuri iyo. ndosaka baba ava manzwa mai vari kutaura kuti ndoita sei kuti baba vauye. hazvitogoneke kuti paitwe roora baba vachitozikanwa kuti baba vari hapa. vakatomboparticipata paroora rekutanga, repiri toti havachagona kuparticipata because why have we become so angry between the two rollers? vasiyana nevaya vataurwa naMwari vekuti akangoti iri nhumbo mai chandidi mwana wacho handidi. Vanhu vakatombororana vakaita vana vavo tu. Okay, so different. Alright, gari vanda panyati ngoedo yaenda. Ndanguya pamuri tine vanhu tiri munyaya yedu. Tina mbuya advice mato munayo kudara ndeyekuti stay out ngawabude munyaya. Then message yamungada kupa kuna mai vemwana uyu nemessage yamufanira kupa kuna baba ndizvo nemessage yatofanira kuzopa kune kudare rinoda kuronza mwana. Okay, yekutanga yambuya I think kuti mbuya murora mumusha uko mbuya murora saka itaura kuti mbuya vane nyaya dzavo dziri separate. Yamayava clearly Mayava already knows and by conviction kuti baba has a role munyaya idzi despite the other issues dziripo. Baba has a role and I think kuti kana paine ma issues avainawo she has a right to claim zvine kodzero kuna mai mukati mekuroorwa kwevana vavo. ndonyaya tokutaura saka mai ava vane right yekuti panguva yedare panodaidzirwa zvamai whatever she thinks is due kuna mai vanhu vanogona kudaidzira. We know the cultural connotations that discussed already. We won't belabor that. Saka vane ruramiro yekudaidzira zvavanoda. The other one was padare. Dare generally zvandinoziva hangu ndezvekuti dare rinofoma zvarichadaidzira mukati mekurodzwa kwemwana rinofoma by basis of information yemaparticipant baba namai particularly. Saka kana mai vakanga vati ndiri kuda chakati nechakati dare harigoni mashoma matare anoramba kuti hatigoni kuti tidaidzire because akurodza ndibaba namai. The rest of the other people varipo paipai vari kubatsira that process. Then kuna baba I think kuti he needs to be cognizant and sensitive to the anger issues, the undertones anger issues dziri kutoratidza kuti pane nyaya dzisina kugadzika zvakanaka. Saka he needs to fix for the sake of his children because kana ari kuenda kudare I want to think kuti ari kuenda with a clear conscience yekuti ndiri kuenda kunorodza mwana wangu. Saka kana ari kundorodza mwana wake achida kuti mwana wake agare mune zvakanaka naiye anofanira kudemonstrate his willingness and his commitment kugadzisawo what is due kuna tezvara wake so that kuti iye mukwasha wakewo futi can have a similar commitment yekugadzisa what is due to him. Saka he cannot expect kuti mukwasha wake uyu auye achindobisana rutsambo wakakwana and so on when he similarly doesn't have a similar commitment publicly kune his kuna natezvara wake. Thank you Nyati, that is too wise. Agadzile pana humba your last words. Aiwa ndira kutenda hangu kuti zviri kufamba zvakanaka. Inini ndira kutaura kuna mai avo. Kuna mai kuti itai kuti mwana uyu asatungamirire dare. Ndechekutanga. Dare ngariuye ritaure zvinofanira kuti ritaure. Kuti kana riri roora wodhila nenyaya yeroora. Then kana wapedza manje kuroora zvokurodzwa izvi. Baba waita opportunity yekunge waripo munhu anaka woizotaura manje maproblems aya. Enga yani yemwana after zvadini zvafamba. Not before. Not before. It could be before or after. Depending nekuti pawagonera papi. But zvinoda kutaura zviri kusiva zvakadini zvakadaro. Get the point. Then mari murume ngaasatambire. Chechipi iwo wana sekuru ndo wacha inini ndamboitaura before kuti enda undatenda kuroorwa kwemwanasikana wako. But at the end of it all, don't get the money. That's what I said. And I think he said it. Asati uyu atombotitaura ngwaruyu kuti pana wamwe mudare uri kwawo pano umwe akaenda kundaatenda but haana kuwana mari. Ini ndinoda kuti baba waatende. That's my
baba must attend kuroorwa kwemwana wake. Okay. Ndekuti Mwari one mablessings awo emwana wawo. You know what I mean? Then kumwana quickly. Kumwana usati baba wako warege kuya ndekuti aone mablessings. Okay. That I can tell you for sure. Okay. Because muri kupindura mubvunzo watati andidi. Iyoyo manje usarambidze baba wako kuatenda roora rako. That is the message. Ndekuti hauwani chikomborero. Okay, thank you. Gono. Maita henyu. I think ini tochitanga zviri kutaurwa namai. Yeah. Kuti mwana uyu ari kuramba. Indiri kuti ndiwo mukana wekuti mutaurirane nababa wako. Kana mungazviita before, kana mungazviita during, kana mungazviita after, zvakakosha. Nekuti pane Pastor Ziva mbotaura pamusoro pevarume vanorega kundoroora vachiti nekuti baba vanenge vasipo. Kazhinji kacho havasi baba vasingazikanwi kuti baba vacho varipi. Ndi baba vanenge vachizikanwa. Correct. And pane tingazvitora hedu kuti ndo chivanhu chaicho kana ndo chisatani. Handifungi kuti pane chisatani pakuziva baba vako. Yeah. Kodzero every individual is kuziva genealogy yake. Correct. That's why even yaJesu yakanyorwa muBhayibheri. Nevakaipa varipo. Yes, nevakaipa nevakanaka inofanirwa kuzivikanwa. Saka you cannot erase that under the pretext yekuti isusu taama Kristu. Hazvisina basa, anyone can be my father. Hazvigoni kudaro. Because otherwise once we lose our identity, even kudzidzisika nechiKristu chinonetsa kupinda. Correct. Tisina identity yedu. Kuziva kuti Jesu tiri vana vaJesu zvinoita kuti timunamate tichiziva kuti how do we relate. Saka ndoti kumwanasikana, iwewe ita kuti baba vange varipo. Motaurirana nyaya dzenyu, madifferences enyu, moataura zvakanaka. Ndotiwo zvakare kuna mai, thank you very much for raising your children to the extent yekuti vakawana education yakanaka, vakaita maprofessions avo, vanogona kumira. Chamuri kuda ndechekuti that generation that is coming will do better than imimi nemurume wenyu in the past. Saka batsirai, facilitatai, toda kuti congratulations, toda kutendai nezvamakaita. And because you have done that, chibatsirai vana venyu kuti vave ne good start. Vazukuru vazoziva sekuru vavo. Even sekuru vakaita mistakes, ngavazive kuti ndo sekuru vedu havane mistakes aya. Isusu hatitodi kupinda maari nekuti sekuru zvavakaita hatidi kunge vatichirarama sezvavakaita. Thank you. Thank you Pastor Zid. Ndichavharira na Pastor Ngwari. Ndoda kuti nini mwanasikana zvakakosha kuti even usati waroorwa toda father and daughter relationship. Even vakarambana endai munotaurirana, taurirana baba wako muri vaviri. Baba handina kufara nezvakaitika, but ndoda kuzokuratidzawo mukwasha wenyu, ndiye achauya kuzoroora, ndoda kuti muvepo. Tauriranai is very important. Mapsaro 133 verse ya 1 tarira kuna kwazvo nekufadza kwazvo kana hama chigarisana zvakanaka murugare is very important. Dati mwanangu ukange watadza kuita zvinhu izvi, ini ndinofunga kuti denga rinogona kukona, unogona kutadza kuripinda. Watadza kuwirirana nevabereki vako, usapindira nyaya dzamai nababa. Yesu zvakagwadziwa ako, but gadzirisa apa kuna mbuya musapindira nyaya dzemuzukuru. Ndapota musapindira nyaya kana muchida kuponeseka, asi kana muchida kurashwa aiwa pindirai, asi kana muchida denga musapindira, Mwari akomborerei. Amen. Ndoda kuti hangu kune mwana ari kuroorwa makorokoto, mai makorokoto kumwana wenyu ari kuroorwa, makorokoto nekudzidza kwewana, Mwari akomborerei in 2024 forward. Amen. Yeah. Yes, mfundi. Ini regai nditi wadiwa watereri. Eyo chekutanga Mwari akatiita vanhu vatema, ndokubva atiita maZimbabweans. Ndokubva Mwari atendera kuti tive netsika inonzi yechibhoyi yevanhu vatema. Mukati metsika yedu yechibhoyi yevanhu vatema pane maitirwo ematare nana muzvina dare vanomaneja dare harimanejwe nana mai nevana nana baba. Dare rinomanejwa newedzinza
wanoziva kuti nyaya dzedu idzi kunyange pakamborwiwa pakadini asi tine maitiro enyaya dzedu. Tisarasikirwe nekuwa maZimbabweans taakuda kutora chirungu nechimwe kana chichina kana chinyi. We are Zimbabweans, sekutaura kwamuzvemboitwa nevamwe. Let us be proud of our identity. Saka ndinoda kuti kune mwanasikana hongu baba wakakurwadzisa ende wationawo nesuwo tarwadziwa on your behalf padiscussion yedu. But at the end of the day baba benzi ndi baba wako. Baba wakakuramba ndi baba wako. Panodiwa baba iwenda paside rega dare ridhile nababa wako rozodhila newe. Mapedza kurodzana nekudini or even before zvataurwa naumba munogona kuita mukana wemareconciliation ataurwa nagona yaya. It's an opportunity. I love that. Kuti nyaya yekurodzana iyi inogona kuto open a door renge rakavharika. Take advantage of that mwanangu. But chandinokutenda hangu inini chandokutenda ndechekuti you are able to express your anger. Izvozvo zvakakosha. Express your anger. Rega baba wako azokuti sure wakarwadziwa but haikona kugumira mukurwadziwa. Chimanage anger iyoyo to build a relationship remangwana rakadini rakanaka. Mai tokutendea nekuchengeta wana ende tinokutendea nekufacilitita mukana wekuti murume wenyu auye padare. That's you are a wonderful lady. Tinozvikudza mbuya regerai matare adhile nedare iri dare rekumwe kunhu kwamakaroorwawo nderimwewo dare wachakupai mombe yehumai ikoko. But for now up regai mwana wenyu apuwe mombe yehumai wake. Akabereka ka regai apuwe mombe dzake nezvaanoda. Iwo shamwari wakaningiriki naiwe wakasiya wana and what have you. Kana machaja madiniwo please remember majeredzwa pane wakakuchengetera wana usatore zvese. Please respect them wakakuchengetera wana. Thank you very much for listening. Michael Zukuru wanoreka. Tinoputizwa kuperera ipo papo. Toda kutenda mufundisi Pastor Z nenare rose nemacontributions nyati. Today you were too wise. You were just composed. Mwari vakukuitira izvi zvakanaka. Toda kutenda vateereri nengatwana toimba tabetsera mukati menyaya. Nevamwe vasati vavaka ukama ihwohwo vari kutoti haini baba vangu handitodi kuti vauye handitodi zvakadini kana kuti handidi kuvaona padiscussion ino. Mwari vakuitirai zvakanaka, Mwari vakuchengetei. Nyati tivharei nemunamato. Ngatinamatelo kuna baba wekumusoro kudenga tomutendai nemukana wekukurukura. Tinoonzawo muri pamberi penyu nekuakumbirira. Kune mwana, kuna mbuya namai vanyora. We bring them mukati memaoko enyu, vabatsirei mukati memarwadzo ose avari kufunga kuti ari pamberi pavo. We pray for the father pavanenge vari kudzokera kumba vape kuyanana kwakakwana. Mushure menguva tichanzwa tine mufaro kuti mhuri yakagadzisana muna Jesu namata. Amen. Amen. God bless. Nyamuziwa. Discipline wewe. Tichafara pasara pera tounganidzwa kumusha apo toudza misumbu kuJerusarema rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runohuya msi toungana kumusha toimba nzwiyo dzakanaka nemoyo yedu yotenda Kristu mamboto mukudza kuJerusarema rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runo
rufaro runotirindira nedzimba zhinji dzawakwa Jesu iye wagadzira kuJerusarema rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runouya msitonga nakumusha rufaro